Celscius. Regai nditore mugana nditendera nguruva chiedza changu zuva unondivhenekera nguva nenguva kana ndikatarira shure kwandinobva ndinonzwa kurwadziwa moyo wauzoda nekuti baby ndokunda baby ndokunda pakuti rudo rwedu rwagadzirwa nenguva aya taipinda pamwe nekubuda mune zvinorema pamwe nezvinoshura kwatangananga kunotsanangurwa nekwatakabva tichibatanidza zviri muhana antava munhu mumwe unonzwa ndozvinzwawo inini newe unoenda ndoendawo kuti tirambane ndingarwadziwe saka antava munhu mumwe unonzwa ndozvinzwawo inini newe unoenda ndoendawo kuti tirambane ndingarwadziwe saka nekuti nguva yareba bebi tichidanana arudo rwako neni tinongopanana kunyangwe dzimwe nguva tichipokana nenguva diki tenge tadzokerana zvandokutaurira pakati pemoyo ndopazvinobvira handichikuudza zvandinofira ane zverudo rwaunondipa kana ndikakutarira wakandinakira ndosaka ndichifarira kuti inini newe ndozvinzwawo inini newe unoenda ndoendawo kuti tirambane ndingarwadziwe saka atava munhu mumwe unonzwa ndozvinzwawo inini newe unoenda ndoendawo kuti tirambane ndingarwadziwe saka chema paunoseka neni unoseka antava munhu mumwe unonzwa ndozvinzwawo inini newe unoenda ndoendawo kuti tirambane ndingarwadziwe saka antava munhu mumwe unonzwa ndozvinzwawo inini newe unoenda ndoendawo kuti tirambane ndingarwadziwe saka negai nditore mugana nditendera nguruva chiedza changu zuva unondivhenekera nguva nenguva kana ndikatarira shure kwandinobva ndinonzwa kurwadziwa moyo wauzoda